The Youth Empowerment and Unity National Task Force Youth Leader meets Mashonaland West Provincial Leadership. Azvibere mushe vakomana vari kufamba vachiti hatimbodedera Chamisa aripo, hatimbodedera Chamisa aripo. Tiri kuona kuti vakomana ava vanonosangana aiwa neMashonaland Provincial Leadership pavari kuuya vachiti aiwa zvese zvingaitika tikaona vakomana vachiva vachikepchiwa vachiiswa in custody vatiri kuona na Amos Chibaya navamwe vana Jameson Timber, but vari kuuya vachiti kana Nelson Chamisa achingoripo chete hatimbodedera. Sara mida masvika mudanyuka pana muripo wasubscribe ulike what on the bell icon. Tipinda pana patona pana pamuchenji radio vanyora vachiti on Wednesday the National Task Force Youth Leader Councillor Kudakwashe Jones met with the Chinoi Mashonaland West Youth Provincial Leadership. The gathering saw representatives from all Mashonaland West constituencies except Kariba Cluster and Chegutu West. The Mashonaland West Youth Leadership gathering was well coordinated. Unity and mobilization. Councillor Jones emphasized the importance of unity and mobilizing support for President Advocate Nelson Chamisa. Youth empowerment. He encouraged youth to take active roles in their constituencies to recruit and educate more members. Theme launch. Councillor Jones introduced the Youth More MORE theme, focusing on mobilizing, organizing, recruiting and educating. Gratitude and recognition. He thanked the Mashonaland West constituency leadership for their dedication and expressed honor in working with the youths. Domashikwa tiri kuona kuti panapa vakomana vari kumobiliza vachieducata vanhu vachifamba nethe moto inonzi moya. Tiri kuona kuti panapa this might be a hint yatiri kuona kuti aiwa vakumobiliza nokuti they know kuti mutungamiri wavo Nelson Chamisa ada kulonja a new party. So vamakuona epost yakaita achiti aiwa pandichalonja vanhu vese muchange muripo here, achivapa patience achiti mirai noda kwekuti something massive chiri kuuya. Tiri kuona kuti mobiliza kwavari kuita uku kuri kuhinda kuratidza kuti kune zvinhu zviri kuseri uku kwechikomo. Kuti mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell.